Guilt magetsi haasati auya. Ona tiri murima. Ona tiri murima guilt. Titori murima. Michelle, taita problem yetransformer. Saka tina magetsi. Taita problem yetransformer. Ukundoona wani. Taita problem yetransformer. Saka iri kugadzikwa tina magetsi. Taita problem yetransformer. Saka totozozviona show wanzi magetsi anouya na 12 because iri kugadzikwa. Taita problem yetransformer. Saka magetsi anzi anouya na 12. It's late, Pauline. It's late. It's late. No gets. Kubva iseda kana na 3 nesiri kwakunoedza. Kusvikira nhasi. Aikana na 3 kusvikira nhasi. Kwanzi mukuite magetsi isusu tine problem yetransformer chete. Rimwe side radzoka. Rimwe side asati. Saka kuno kwasati uko kundofunga 4 houses from here kushienda kuzasi uko adzoka. Saka zvanhasi zvanhasi pakaipa. Zvanhasi hapana. Zvanhasi hapana, zvanhasi hapana. Zvanhasi hapatorina totozozviona mangwana. Right. Indango tazoona rimwe side renyaya here, side renyaya ipi futi. Okay, yawa guys, indango yakuzotaura kuti makamboona vanhukadzi vanonyepa. Kuna makadzi vari mucomment section umu vanonyepa vedwe. Ini ndatongoti ndine data rangu radaisa hangu mufoni, saka semagetsi ari kunetsa rinombobota richibata richiregedza. Saka ndiri kutotenderera hangu ndasangana neposti yango ndichibatei mbijana somewhere mumaraini umu. Handitika yango nditi posti yango ndichibata zvaina yango yazondibata zvakanaka. Hanomaona. Nezuro nami picture yakabuda rini yemukomana. Picture yemukomana yakabuda zuro handiti. Ndine zuro ka. Hanzi uyai noriti. Kuno kwaende Priska. Ari transformer racha problem ari kugadzikwa chete. Picture yemukomana yakabuda zuro handiti manheru. Zuro manheru pandakanyora post yekuti maslay queen mwemuchungo maslay queen mune zvivindi chichi. Iposti ndine zuro handitika nezuro manheru. Pakabuda picture yemukomana. Tikanyora about maslay queen mune zvivindi chichichi. Taona ka zvatatangoona picture. No one knew kuti kune mavideo achauya. Handiti picture yabuda rini. Musazosiya kune palive. Nezuro manheru. Nezuro manheru handi. Picture yakabuda nezuro manheru ndizvo. Ndine zuro manheru. Yes. Picture yakabuda nezuro manheru. I remember kuti nhasi hatinambovhera ndambonyora kwa tasina magetsika. So handinamboposta chino apa. Tatisina magetsi. So nezuro manheru pava ndikanyora panchiti maslay queen mune zvivindi marenyu munoidla nemuseredzero chichichichi. We didn't know what was happening. Remember tatangoona picture. We saw a picture only yakabuda. So we didn't know what was happening. Tikwa kune videos and stuff. Takangoona picture and we thought it maybe meno zviri kuitikawo mijolo yavo yameno yavalikisirana and what not. So taitaurawo kaedu zvemuseka. We didn't know kuti zvazvine impact yekuti pane mavideos akadaro. Andimaona. Picture ndeyane suro. So we didn't know kuti pane mavideos. Saka nhasi paendu panabva uchechi masikati uku. Handiti ndambosopfuura nekwabanini uku. Ndokwandatowana mavideo vachitoti maona here Glaze kuma 3 ndikati kanzi social media ngati ndotobva kuchechini. Zvikanzi amuna kuona ndikati kakana ndandisina network. Hatina magetsi kubva nesuro saka hakuna wifi. Zvikanzi honai anona kutonitaridza paya ndikati nemavideo aya handasita live masikati paya ndichiti guys zvaigona tisaramba tichishare manhingikiri because I feel for this girl kuti mai vake how is she taking it and chichi. Those videos are really really serious. I'm like wow, David way mavideo akadai so now it's now a different thing. Saka pandazo tangoitawo live yemasikati pepa tichingotaura kuti but ndeni ari kulikisa. Remember live yataita masikati chiti kwanza bata mefunga kuda torega kutaura nyaya dzemaslay queen kuti muri kudaro nemakai. Why wouldn't we talk about it? Because maslay queen munopiwa pressure nemaslay queen pano. Why wouldn't we talk about it? Tinototaura. Maslay queen gives other kids pressure. Handitika tinotozvitaura. Handiti
kana pasati pazoitika zvakare. But kana pazoitika zvinhu zvekuti takuona kuti no kwazvakuenda kusiriko, handitika as vana mai tinodzoka tomira panzvimbo, handitika tinodzoka tomira panzvimbo. But kana paslay queen muchimbopana vamwe vana pressure, handitika tirotozvitaura, hatiregi kuzvitaura, handimaona, hatiregi kuzvitaura. Saka tazoona kuti pane mavideos, and mavideos now us knowing social media guys zvainoita, mavideos aya anogona kupusha munhu into suicide guys, believe it or not. Video anogona kupusha vanhu to suicide. Ndambokudzai masikati ndikati mukadzi ye ndigikiri weku Zambia akazviuraya, handitika hanzi levels azviuraya, kunyepa izvo, kunyepa. Mukadzi wekuzambia yakazviuraya nenyaya yevideo guys, if you still remember, handiti zvino takaona picture yemurume esu akazvitora picture yake, handiti akatodai hatina kuona mavideo esu. Remember ndine zuro watakaona nhasi kuma 3 masikati ndopatazoona mavideo. Hana yangu ikabva iti bha, hanimaona ndoparova hana yangu exactly kuti saka ndopazviri apa pane mavideo akadai so pfungwa dzanzotanga kufungira kuti right, musikana yakasangana nemavideo aya, what is going to happen. Even mai vake handitika pamwe unenge vasingazviexpecti vodhumana nemavideo ayo. Gayai kuti unenge une mwana guys, unenge usingazviningiriri, usingazvifungi, hanimaona kuti kune mavideo akadaro, ndoungosangana nazvo zvabuda guys, unogona kutodona ukaita stroke, unogona kudona ukaita stroke, hanimaona. Iwawo vananyasha kezi kunyora chiko kwatakaita tibvire pano, kana usinga zvandiri kutaura zvakwauri tikutaura ti takanyora nezuro maslay queens, titi maslay queen mune zvivindi. Guys, nezuro makaona video yemimi, manga maona video yemimi, pane munhu akaona video nezuro kati mavideo enyu mavideo abuda nhasi mamaona nhasi, nezuro makaonawo video. Did you see any video nezuro guys? Taurai chokwadi, makaona video? Pane munhu akaona video nezuro? Hapana munhu akaona video nezuro. Takaona picture yemunhu 1, noti musikana, mukomana akazvitora picture achitodza atodada nekuzvitora picture yake, handiti so toriga kutaura maslay queen anopa vanhu pressure. Munopiwa pressure but zvinenge zvichiitika kuseri we don't know. Tine vana vane pressure, handitika nenyaya yemaslay queens. So tikanyora isusu todarika, hanimaona. Musapiwe pressure, musapiwe pressure. Inga munoshandira mari dzenyu dzinozishandira vala inombayiro, vachemberei muchitengesera vana mudzora, handitika nokuti zvavanosangana nazvo mukuslaya uku zvakaoma. Then after that masikati boom video rabuda, you start thinking now kuti kana mavideo akubuda manje aine face yemusikana, hanimaona, this is something chiri wrong. Munhu anogona kuzviuraya, even mai vake vanokwanisa kufa, hanimaona, vai vake vanokwanisa kufa. So tamboita live masikati tikati taure tikati ndiani ari kulikisa, vamwe vakati mukomana ndiye ari kulikisa, ndikati kunenge kune third party iri kulikisa, kuti mukomana angazvilikisire zvinhu zvakadaro because nobody expected kuona zvinhu zvakadaro. Tachingoti hama picture, we never expected to see videos dzakadaro, we never. Saka patazoona ine ndaramba ndikati mukomana angambolikise zvinhu zvakadai, kuzvilikisa naiye achizvishambadzawo ane hamawo ane chii. No, panofanira kunge pane third party iripo, anofanira kunge pane third party iripo. Maybe pane girlfriend weimwe yakaonawo girlfriend ikachengeta ikathreatena munhu ikatora, zvinoitika. Patombo palive yamasikati patombopinda umwe musikana, handitika akati akamboitigwa nemukomana wake, akarekodwa nemukomana here, like akazotanga kuthreatenwa akazorekodhawo kuti zviite even. Ndimukanda palive yamasikati zviripo, animaona. Taita life yedu zvapera paya. Saka iko zvino hatina yedu magetsika, asi data yedu tenge tinawo mufoni. Tukuti regai tenderere. Tinotongotaura tariro whether testa taona kana kuti tasi taona kama video nai. Hamusi kunzwa here zvatiri kutaura. Moda kunzwa nemusoro ndiri kubvunza, takanyora nezuro. Pane munhu angaona video yero tione kuti chii chakaitika. I just spoke randomly and it was random. No video was out yesterday. Mavideo abuda nhasi. Zvinhu takanyora nezuro, handitiona. Saka meno kuti mimi vana
miss saint mukuti chi kana usinganzwisisi naye mukataura chinhu nhasi muchingotaurawo pongoita statement rozonoita coincidence pobuda video ronoita coincidence nestatement rakataura wonziurawa here nezuro I just wrote there was no video tatisingatozivi kuti kune mavideo anditi taitongotaura about maslay queens and boom video rabva rauya anomaona so takangotaura random speaking random tinongotaura pano tagara tinongotaura nyaya idzi tinongozvitaura pano zvanhu zvanoita coincidence kubva kwanobuda video hamenoti mazoona uchida kudzogwa here kana kwakusingadi kudzogwa zvavo kwamuri tujaji hanimaona saka inini ndabva nangoti okay fine tapedzera live yedu papai saka ndikutenderatendera iko zvinhu hangu ndikutongoscrolla up ndazosangana neimwe postiwo yazongoita kuti nditi but ameno hanimaona ndofunga paposti yanezuro panga pasina kana zvokuti kusemesa kana kudii pane posti andazoona samwe itaura zvokuti kusemesa and what not ndo pandazonzi zim wrong right rega tibve tatokubloka hatitokudi pano babai ndo pandabva ndatozoti but takuendererawo hazvisiri izvo kana takutaura nyaya dzekuti kusemesa and what not panguva dzakadai anomaona that's why I had to stand kunyora posti wonchitsigira musikana ushu anomaona ndazosangana neposti mumastreetini andika ikutaura zvekuti ari kusemesa ari kudii isine zino takanyora it was yesterday when there was no video it was only a picture anditika random post ende yanopfeka yanosvikonofita here hamene wekuti yazonofita mavidhio abuda nhasi remember tatisina vidhio ratanga taona isu anomaona we had no video ratanga tatoonawo nhasi tatistorina takangonyora as a post zvanoita coincidence anti maona mavhenzi mavidhio cho manga anenge 3-4 hamene kuti manga nemavidhio andatadza kumapedza maona ini anomaona pati pakuzoti kusemesa manje anomaona handifungi kuti zvinenge zvazove handiziviwo hangu maybe ndini ndazonyanya over analyze anomaona ameno ndosaka ndauya ndikanyora post the reason why ndazvisa post this time I had no intention remember one ndakatorara ndandisitorina intention anomaona yekuisa that post ichi but ndazongoti no I need wokustandawo ini ndozati ndikamira pane madiaries angu achatevera wachamira nemwana uyu because hapana ari kumira nemwana uyu so far anomaona vanhu vakutotaura zvekusemesa like kusemesa chii ndinomboona like ndatanyatsotenga ndinoisa post ndatoisira maune so that my diaries timire nemusikana ushu anomaona handimuzivi I've never spoken to her handika but tangoona mavideos and just kungofunga kuti alright mavidhio azobuda late aya anomaona chii chiri mufungwa make kumba kwavo chii chiri kuitika mai vake zviri kufamba sei anomaona kana vazviona baba vake vakasangana nazvo what is going to happen pane zvinhu zvakawanda zvinogona kuitika anditi Joylini ndiwanyora kuti anzi ndanyora zvekusemesa you don't lie my sister you don't lie let me pin your post I was waiting for you you don't last you saw a post mastreet ndaiona the same post ndoyaita kuti ndiendise post iyi because no one was standing nemwana ushu vanhu vari kutuka mwana ushu anditi you lied kuti anzi manyora zvinosemesa pano kana mapeji akawanda kana maita confusion antika ndauya papost yako and I humbled myself ndikati no guys I never because kwakusina video yanga yabuda ndakanyora post nezuro it was yesterday night anditi yesterday night pakabuda picture it was a picture yemukomana tikati aiwawo ndezvakezvo maslay queen musiya inga mune zvivindi anomaona madzimai tengesere maslay queen tichitotaura zvataiona papicture but tatisina kuona musikana isu papasina musikana anga aripo panga pasina anything chachiripo anditi we only saw a video nhasi indaiona kuma 3 coming from church pandazoita live anomaona coming from kuma 3 coming from church ndo pandazoita live kuti guys ngatiregei kuramba tichingotsikirira uyu munhu uyu tiri kumbofungirawo here mai vake ndatoita live masikati zvakafanira kuti ndikuenda kuchechi ndosvika kuchechi mufundisi voparidza about life yangu inini ndoti mumwe munhu oti mufundisi vari kuita zvakaipa ndo zvaitika apa aiwa but go and look at your thread Joylin you and your people pathread penyu go and check kuti amwe akuti kudii matotsigirana kuti maona pakanzi kusemesa kupi kwamazviona that's a lie mazvionepi matotsigirana imazviona kumastiti kwandazvionawo
but imazouya makuzviunza pano anmona makuti zvanyogwa pano nhasi handina magetsi ndakaisa posti nezuro manheru mavhidhiyo tatomaona masikati kuma3 ndakanyora nezuro manheru maiona kana vana musombodhi amaiona nhasi imimi ndakainyora nezuro manheru ndichiti maslay queen handichika maslay queen munoda madzimai mutengesane mudzora. There was no video yanga iripo, it was just picture yemukomana mavhidhiyo azobuda nhasi kai saka tanga taona manhingikiri mavhidhiyo kupi isusu takangonyora randomly wenda kuchechi pastor voparidza nezveupenyu hwako oti pastor votaura nezvangu vanokuziva vanga vachiziva kuti uchauya kuchechi kuti vataura nezvako ndo zvaitika apa ndakangonyora randomly zvikaita coincidence kwazobuda vhidhiyo nhasi anomaona kwabva kwazobuda vhidhiyo nhasi kwanzimai kwanyuka zvokuti kusemesa imi ini but iyo yakanzi revosi yarezura haina muvhiri yakanyuka zvokusemesa ndopandakurambirai kuti muri kunyepa yangu yanga iri yekuti maslay queens inga mune zvivindi handichiona munoslaya henyu mari yenyu asi munoidla nemubayiro madzimbuya tengeserai vana vamudzora. That was my post. Zvekusemesa kwama muchitaura mazviwanepi imimi mazviwanepi zvekusemesa kwama muchitaura mazviwanepi mazviona kwamazviona ya now bring it here kuvenga munhu kana tikuita sei hapana munhu anombobatigwa banga kuti muye panasikana musadaro. The reason kwamaona post ndozvaita kuti nindikandewo post ishi ndichiti I am standing with this child because zvinhu zvakadai zvinopusha. Remember nezuro no one knew kuti kune mavideo muri kukanga mati nezuro takaona post yakanzi takaona post yakanzi I hope hakusisina zvapera vasina chimwe chekuburitsa muri kukanga after picture yabuda takaona post yakatonyorwa. Remember nezuro mukomana akatonyora post yakachiti sorry kune munhu ari kuda kundiwachisa akanda zvinhu zvangu but I'm very sorry I think ndo chinhu chekupedzisira so hakuna munhu angachiexpecta kuti kuchauya mavhidhiyo because taitoti nyaya yapera isusu ndo mapicture mauya anga aripo iwayo ndo nudhuri kutaurwa iroro anomaona hapana munhu angachitofunga kuti kune nhingirikiri kune vhidhiyo. Ndofunga matorohwawo nehana muchitosangana muchitoona mavhidhiyo the same way andarohwa nehana pandazoona face ndikati dammit ko mavhidhiyo ane mafesi aya ko zvaitikirei izvi zvaitikirei so munhu aona kwaaona bva vaitora kwakuiunza pano anomaona we never say that right tine kodzero right even tanga tichitaura randomly tazoona impact yazvo kuti anomaona tataura randomly zvanoita coincidence right pazobuda mafesi evanhu handiti but this is not right. Takutanga kufunga manje ti zvinourayisa vanhu guys izvi zvinourayisa munhu pana hatina vhiki Martha ya afa kuzambia yoyo hatina vhiki tafa Martha ya afa nenyaya yekuman uyu yekuzambia emavhidhiyo futi waya ekuzambia ndiye akaenda kunozvihurira Martha nemimba yake kulodge but zvazobuda zvasheyiwa guys munhu anonyara the shame yatinoita tiri vanhu venyama the shame handimaona the embarrassment inenge yakuuya with that handimaona hatizokwanisi kuzvistenda handimaona we can't run nenyama chadai nchizviti ndakasimba guys akafa Martha ufunge big sister akafa hatizokwanisi kumira ndosaka ndati no even as zviri fun because pese pandiri kufamba it's like musikana ndiye ari kubhashwa handimaona mukomana ari kusafe side musikana ari kusafe side mukomana ari kusafe side musikana ari kubhashwa ndo pandibata ipapo ndikati no hanzi pokela isu zvatitaura zvapokelo Daina hatitaura zvapokelo isusu we don't know how pokelo handled it vanhu vakasimba zvakasiyana handitika vanhu vakasimba zvakasiyana ndosaka ndati musikana ari kutongobhashwa no one is talking about nyaya yekuti timire nemusikana uyu handiti isusu I'm standing with this lady because guys we all know let's be honest here guys pamunoita bonde panoita bonde zvinhu zvakadii zvinhu zvakawanda zvinoitika inema here pamunoita bonde pane zvinhu zvakawanda zvinotoitika guys hatidi kusara tichinyeperana kuti hanzingazonzi kusemesa kana kuti kudii
vakomana ngatirege kuda kungotaurawo zvimwe zvokuti tinongopusha umwe vana kudepression. Hanimaona, ndiani mukadzi asingabude discharge kusasi? Ndiani mukadzi asingabude discharge kusasi? I'm just here with the truth inini, handirambe zvandakataura ini. Ndiani mukadzi asingabude discharge kusasi? Ndiani asingabude discharge kusasi? Ndiani? Zvazoshamisa chii? Zvoshamisa chii apa? Handiti vaita zvavainakirana. Ngatiregei kudaro guys, ngatiregei kudaro. Kana uri mukadzi akaganingirira vanhu vakutoanalyze kuzogeza. Come on guys, exactly chichi chero ndikada kuzvisimbisa sei, ndikada kuchita chii, but pakupesa zvinongo ndambosvitara masikati ndikati munozati musikana ari kudisadvantage stereki, tikasamira naye ka tinoti anogona kuto, remember she's a musician, anogona kutofa. Animaona kutobuda kana mumusic industry machona tikaramba chingomutsikirira. Ndiani mukadzi asingabudi discharge? Masi, iwo are you a saint? Masi, iwo wanzi mudati amirwe naye kuti iwo are you a saint? Haunawo here zvitadzo zvako? Haunawo here zvakakanganisa munin'ina tinzwewo? Haunawo here? Haunawo here zvitadzo? Let that with no sin take the first stone and cast. Tora dombo uteme. Aiwa Linda Brooks, ndikungotaura ndina kuti chii. I know my page, my rules, but I'm just addressing this. Inini Linda Brooks, ndine vana vakawandisa zvokutodaro zvamusingafi vamusingazi vakazara mucomment section uko, vana vangu chaivo vekuwhatsapp vanotouya nemamwe maproblems ari serious. Manudha muri kuona uku ndinotomapiwa kuseruku, ndodzisolva kuseruku, tutomeka sure dzisvike kusocial media. Saka ndinotozvitaura ndikatozviona. Ndiani asina hanzi zvichimboiti gotora kamera masikati inatosa live yamasikati. Tine mwana akanga akatorwa asingatozivi, akatanga kuthreatenwa nemukomana yekublackmailiwa asingatombozivi. Zvinoitika. Mana maidhiva kambokandigwa kumvenge ikoko. Izvozvo akamboyawo kumvenge. Zvinoitika. Handiti mazviona. Unotogwa usingazivi uchifunga kuti uri safe, unongozoudzwa nemunhu akukuthreatena kuti ndipe mari kana kuti haundirambi ndine ningirikiri rako. Wobva washeya kuti nudhu rangu akariwana kupi. Handitiona. Izvo munhu anga akarekodhawo usingazivi. Kwanzi iya discharge yakawandisa. But ndizvo zvamangoona guys, zvokuti paita discharge yakawandisa ndizvo zvega zvamangoona panguva ino. Ndizvo zvega zvamangoona zvokuti paita discharge ipi yakawandisa ipo paya, asi taona mavhidhi akasiyana. Ipi? As much as vakaita zvinhu achiziva hake kuti zvinogona kubuda nepamwe ka, but kana zvazobuda kudai guys tinongomira nemunhu. Ingawani zviri kutaurika gogovana ta kutunzano zvazosenzwa zodi. Hakuna mukadzi chinozoita kuti vakadzi vese vapfeke mapendilai chiko. Takutaura zvimwe zvinhu pane varume zvisingafaniri kuti titaure pane varume. Handiti chinozoita kuti vakadzi vapfeke mapendilai chi. Kana pane anotina ndibudi discharge yokuti vanhu vabva vaseka kuita pati, kuita kuseka, kuita pati musikana uyu. Kuita pati discharge rinomawo yamaona yakawandisa yenyu. Tione yenyu shoma. Tione yenyu shoma. Guys, ngatiregei kudaro. Vanhu vanofa. Ngatisiyei kudaro. Iye mukomana tatombotaura masikati tikati kana ari kurilikisa manhingikira ari kubudisa zvinhu zvikaizvi, he must stop. Ndatombotukwa kamasikati, ndatomboenda papeji rabhuru wake uyu ndipanyogwa kunzi chichi tikumutsvaga chichi ndikati ngati muudze kuti kana ari kuita zvinhu izvi he must stop. Tukauya tumbwasungata handimotuziva, tukazara pakomenti yangu tumbwasungata handimotuziva, tukauya tukazara tumbwasungata
Animona. But kana ari kulikisa, what's the purpose? Why? Why? Yes, video tinogona ndawachitanzi yakawandisa ngasamirwa naye because akaita video. Ndikati video unogona kuritogwa masi as long as uri single. Even murume wako mumba usati kune vamwe varume cheko anenge ari ma-enemies. Guys, you can be married to your enemy. Do you know that? Let's agree to disagree pano. You can be married to your enemy, guys. Yekuti ione ngochifunga kuti antika tikuita zvatikuita mbame tumere mukadzika. Iye akateya zvakateya. Amuzvizivi imi. Akateya zvaninga akateya mai mwana. Everyday anenge achitokurekodha usingazvizivi. Munozviziva. Achikurekodha usingazivi. Musi wanoti right ndapedza mission accomplished. Ndakuda kuchibuda mumba muno. Antika akuchita mademands ake aya. Anoona. Womudza kuti aiwa kausandishurire. Unogoti unoda kubuda nemari muno mumba. Antani ngachitoza everything. Unoda kubuda nemari muno mumba kuti zviite sei. Animaona. Hazviiti. Okudzati ndokuburitsira izvi. Ndinoburitsa. Kune vakadzi vatori married. Do you mina ndimbo kueducate iva naimi. Bvunzai mamwe machembera angu ari mucomment section. Do you think, guys, kuti we trust our husbands? Do you think we trust our husbands? Zvokudaro imini. Do you think so? Yes, Jason haaskuda kuti abude. Haaskuda. Do you think we trust our husbands? Zvokudaro. Guys, munu. I always tell you never to trust anybody. Even your own shadow, don't trust it. Your own shadow, don't trust it. And mona, the best way to take even varimudzi mane varume zvingatozonishamisa kuti after makore osaya dhara nechembere rotanga kuti kwai ngakubahwe foni kudai ndotomuti izvo mapindwa nei nemba kwakanaka utozati pane zvinenge zvichida kutoitika ipapo. Hanimaona vakadzi cheche vari mumarried kune murume anogona kupinda mulife yemukadzi achida maassets kana kuti mari variko opinda mulife yemunhu. Apinda mulife yemunhu achida maassets anotera mira ari palife yemukadzi yeye. Vari kuona skimi sami. Muri kuona zviri kuita Professor Khanyao. Muri kuona zvita Prophet Khanyao. Prophet vanozani Professor Khanyao vaya havasiri ivo Prophet Khanyao. Vakatora identity yemunhu. He is not the real man, the real professor. Vakaba identity yemunhu. Andimona kuti vauye kuzoskama mai vaya principal tovahali anditika vakauya saprofesa vakapinda mukati muupenyu hwamai ava. Havasi kuda mai ava, vari kuda pension yamai ava, vari kutogara namai ava. Apa pavari kudanana vari kuwira iskimi nemukomana yaidambonyenga Elizabeth achida kumutsotsa muhospital uya aisvita kunge mugana uya vanhu vamwe chete. Makazviona. Munhu anopinda mukati melife yako kuzokuparadza. Musati asongota muzvizivi, guys. Umaga akapinda mulife yamaiti tikuti avaparadze. Tukunyepa. Akapinda mulife yamaiti tikuti avaparadze. Gatari izvozvo munhu amunonyatsoziva. Akatadza kana kuita 6 months kuti aburitse unhu hwake. 6 months hadzina kupera. Angatoburitsa character yake kudhara. Anomaona kuti ndapinda muno mukuzongoto kuzotora. He came to reap where he did not sow. Kune vanhu vakadaro. Anotouya agotomira. Iwo wese manje vakadzika tinopinda murudo nemoyo takasana nevarume ndosaka tichihurirwa several times tichiregerera. Iwo kahurirwa ka1 andichika ukahura ka1 unobva watodzingwa. But iye anohura kana tika 10 tichimuregerera. Ndomoyo yatinayo vakadzi. Andi muri kunzwa. Takasana nevanhu rume isusu. Apinda afunga kuti ndatotora aona ti ndatobora ndadai obva wada kurova pasi. Hanimaona tinopinda nemoyo. Saka at the same time atinganyi kuti vana tinotaura every time kuti musatore mavideos, but pamunenge muri murudo papaya anjika munokanganwa. Andimaona pamunenge muri murudo munokanganwa kuti kana papaya munhu zvatiri kuita izvi munhu anogona kudai. Antinenge wabhilivhiswa.
unenge wabhilivhiswa, munobhilivhiswa tese. Vanhurume vanochibhilivhisa guys, vanhurume vanochibhilivhisa. Andimaona zvokuti unenge wakutomutrusta maimwana, kutomupa mapasswords, mapini ekubhenki, everything, tomudza masikireti ekumba kwenyu ese, kuti zvikazodai mai vangu vanodai, baba vangu vanodai, kumudza. Tabhilivhiswa. Andimaona. Ende tiri muri kungodaro henyu, vamwe venyu muri kungodaro munomuka izvozvi pa 570 apaka 500 people vane manudzi mufoni mavo. Guy, let's be honest, 500 people munawo manudzi in your phone imimi, but makungotukawo henyu musikana uyu nongoti zvaiti. But the truth be told, mafoni enyu vhurai, hamuna here mafoni enyu imimi manudzi aya. Unenge wamudenga rechinomwe zvokuti hauzviteereri zvinhu zvaunoudzwa nevanhu. Vanhu vanokudza kuti mukomana yakaipa, sina nemukomana ushu, munhu uyu haiti, tinomuziva, busiyana naye. Unotoomasa gotsi kuti papata, kuti munhu wangu handidi, vanhu vanoda ndikonanisa, ugoenda kunotorevera vanhu vaya kune mukomana wako. Animaona, ugonorevera munhu yakumukomana wako kuti nema, vanhu vangu vachitonditi zvakanisana newe, ndidai vanhu vachitokunikira, vachitokutipa. Antimaona. Hanzi, sometimes it's just a fantasy. If you are married, hapana chakaipa. But ndisha Joylin, hauzivi. Hapana chakaipa. Ndati, how would you know you are married to your enemy? Unenge usingazivi. Urikuona pandi kutaura pari tricky. Joylin, unenge usingazivi. Unenge uchiti iwo fantasy kwauri, we are married, everything is normal, let's do it. And musi waunozofind out kuti you are not, this guy wakarorwa naye is not who he claims to be. Apa ane zvinhu zvako, ndipo paunonadzoka seunotsva. Animaona, ndipo paunotanga kunzwa seunotsva. Anouya agoita 2 years anewe, agokusiyira kamwana, kutokupa nhumbu mai mwana. How evil sometimes these men can be. Agokupa nhumbu chaiyo, ugototi mwana zvai. Anditi kazhinji muzati kana vanhukadzi vachinge vanyengwa vanoti tinowanzoda kutenda varume ava nemwana, musoro womunhu. Kubva wati musoro womunhu kutomuitira mwana. Animaona, agokutamba yakapenga zvakadaro. Kaiza hamusi kuziva nyaya prima, tina kureza mari yaprima panapa akakanganiswa fesi yese ine acid nemunhu waigara naye. Munhu prima aichengeta vana vemukomana vemunhu waigara naye, vana vake vakabva navo kudigwa acid pambe. Zvandirikuudza kuti vamwe varume vari evil. Mukasimukangamwa here? Let me refresh your memory. Muita muchikangamwa. Musikana wachakareizira mari panapa, anomaona kuti aende kuAmerica uya, akaenda kuAmerica prima, akadigwa acid kumeso nani. Munhu wanga achigara naye makore 5, akatouya nevana vake 2 from previous marriage, achichengeterwa vana vake achidigwa zvese. Muri kunzwa? Asi one day akafunga chega ndimuparadze, akabuda iye murume uyu, mutsinye wacho akabuda murume uyu, akasiya mukadzi nevana vake vakabva navo kuvasira mukadzi uyu, akasara chichengeta chiti hawabuda chadzoka hake. Kudzoka kwake kudzoka kuzomudira acid. Kudzoka kuzomudira acid, mufunge. Handiziva kuti zvingafamba sei pakupenyu. Upenyu ndi wati kurarama, but this is not correct. Ini monozati zvino pakabuda picture yemukomana chakati aiwa agara mukomana ane madrama, animozviziva kuti mukomana wedu uyu ane madrama, animozviziva. Anombokanda mapicture ake akagara pachemba, ombobuda akazvipfekera penti, ongodi. Takati attention seeking, ndosaka takati wanzira maslay queen. Truly speaking, inini that's what I thought. Animaona, because iye pachake agara anomboita zvinhu zvingori funny and what. Animaona, saka takangoti haiwa watanga pasi pane zviri kuda kuburitswa. Inini funga dzangu ndakati nema pane song da kuburitswa, pane something chida kuitika chete. Hanambotozvitora serious, that's why ndakatoisa post here. Hanatombotora serious kuti kunganzi kune manudhi ariko, because it was yesterday. Animaona, tikati nema pane zvoda kuitika, because mukomana ndiwe madrama, animozviziva, agara anongoita madrama ake. Animaona, nhasi pama 3 pandanzi chinzi maona here zviri kunikiki, ndikati upi
ndikatobva uchechikaina tina magetsi andaa kuzanga kuti magetsi afuma akadzima kwai transfoma rakatsva chichichichi zvikanzi onai ndaita kunge hameno ita kunge mwana wako wauri kuonera manudhu mai mwana handichimaona achasungwa ke kusungwa achasungwa kusungwa hake anosungwa nezvaaita izvi because it's not correct but ndandango yangu kuti ndaisaposte kuti guys anoda support mwana uchu let's just support her zvokuti hey takazonyora mapost takazodini post yangu it was yesterday before manu dzabuda nhasi tisingatozivi tichitoti yakone tikuda kuadvertisingwa inonzi chima song ari kubuda or something no one knew kuti there was a video and mukomana akabva toisa post yekutoti my apology hama dzangu chichi nemafans angu vanhu ava ndakavigwa foni kubhawa taita after isquab here saka vakanda zvavakanda saka apa havachisina anything haana kutaura kuti kune zvimwe zvichabuda tikatoti zvapera tikazoti zvapera tiukwazobuda zvinhu zvinhasi saka kune vanhu vedu veka kune vanhukadzi vari kuseka kuti kune vanhu vari kuseka kuti chichi musikana azodai kuzasi azodii isu takatonyora zvangoitawo coincidence chako nekunyora kuti takatoita nezuro kana maona gomba racho iroro kana mariona plus panguva ina isingwe kutaura nezvegomba remunhu tikutomira naye kuti pasaitike zvakaipa kana zviri zvegomba kuti tazozvitaura kana nyaya idzi dzapera animona taona kuti nyaya dzadarika dzapera idzi asimba nyaya dzapfuura justice yaitwa tozotanga kutaura nyaya dzegomba hatingatauri nyaya dzegomba iko zvinoka animona panguva yakafanana neizvi chero riripo mariona imi gomba racho hatingatauri nezvariko zvino tine chimwe nechimwe chine nguva yacho chimwe nechimwe chine nguva yacho natitozvitaura kana zvapera andimona saka ino zvandangotaura kuti guys ngatimire nemusikana uchu vakadzi tine mwoyo mutete mukomana anogona kukunda apa andimona sandiji ndinokubloka handidi kubloka but I'll just block you sha handitombokuzive nandabasa I will just block you kana usiri kuteerera usina pfungwa dzinokakata zvaa zvako handiti tikutaura panapa nditsiro isusu takanyora post nezuro kusina nudhu rabuda tichitoti tikuda kuburitsigwa music mukomana aitoita zvinhu zvake ega izvi kuti aburitse music tikatanga kutodhisa maslay queen that was yesterday we did not know that there were videos like that were coming in that were coming out tatazviziva mavideo andabuda nhasi tatazviziva that's why we are here to say let's stand with this lady because we thought kuti maybe publicity stand mukomana agara anobika mastand ake anoita every day anditi don't block her and handitomuzivi ndomubloka ndakanda basa naye uyu tomuzivi but ngadzikakate sandi tikutaura zvakafanira kuti wanyora chinhu nhasi mangwana chozoitika kunzoka taizviziva tinofembera tiri nganga heresu tachiziva kuti kune mavhidhio achauya takangonyora just like that asi uri maslay queen ndo akabatikana maslay queen ndo akabatikana because kana ungosiri slay queen ukubatikana ne zvanoita coincidence mukomana akatonyora kuti aiwa ndapedza kune vanhu vanga vachindigangira I think vakanda zvanga vachida kukanda zvapera sorry ichi tikatoti zvapera kuchina nhasi boom mavhidhio makubatanidzira nezvanesuro inibva masikati ndataura kubva masikati ndichitaura nyaya yekuti guys pana zona mavhidhio ka I think hazvisiri izvo zvakuitika izvi zvakuitika hazvisiri izvo izvi let's stand with this lady anogona kuita zvinhu even mai vake chechaiwo handizivi kuti pavari right now vari kunzwa sei vari fungei ndofunga kumba koto nechaos chaiko imagine guys muri mumba munenge matove nechaos anomaona saka handizivi kune vari ndakanyora post nesuro it was yesterday andika mukomana angoburitsa picture yake ega ari one but tisingatozivi kuti hakuna munhu aitoziva kuti kune vhidhio richauya we saw tikatoti handi mukomana agara ndiwe madhirama here kune vanomufona munombomuona dzimwe nguva achizvibudira akapfeka pendi yake achiposta dzimwe nguva akatozvigarira pachemba achitozviitira tsvina yake takati ndiwe madhirama ake zvekune handi kana kuchida kuburitswa song kunoitwa controversy here kana kuti kuchida kuburitswa sam tikati haiwa song iri kuuya tikatodhisa maslay queen little did you know kuti zvina kupera there were more to come
ndo inonzi coincidence yekuti maenda kuchechi pastor wobva wati sera nechihuro dana nemurume womunhu sera woti pastor wangu achiparidza inini vanokuzivirepi pastor ndozvaitika ipapa animaona ngatimirei nemusikana wedu we ngatimirei nemusikana ushu kukungokumbirawo tese kuanzi mavhidhiyo zvekuti mavhidhiyo zvinozotaugwa izvo kana achinge zvapera nyaya dzapera idzi yozongoitwawo zvaitopic yekuti hey senai nemavhidhiyo kwaiko zvinangodawo sapoti yenyu vamwe vakadzi kungomira naye animaona kungoti asafunge mweya usina kunaka nokuti mastiti ndaona kuti ari kunyanya kutotukwa stereki mukomana ari kusafe side actually mukomana ari kutorumbidzwa maimwana mukomana kutorumbidzwa kunze ane zvombo akatakura akazodai ndipei namba dzake ndipei mukomana atorumbidzwa maimwana but musikana ari kutukwa ndosaka ndazoisawo post yekuti aiwa inini am standing with this lady ndosaka ndaisawo post iyoyo tinangu ndikumbira nemusikana ushu chete handimuzivi handitombomuzivi kuti akaimba kuti kudii tombomuzivi nditongozati kuna shashi musician kuti anoimba kuti chii handitombomuzivi asi kuti nyaya yangouya papublic forum handi nyaya iri kutenderera kwese ndai kuzimuserebhu kumunyatsona maepisode enyaya maepisode after episode ende kuzimuserebhu ari kunyatsoita pati wena pati chaichaiyo hatimuzivisu kana kumbotaura naye hatina mbobva takataura naye handifungi kuti chero naiye anotombotizivawo hatombotizivi because ndatomunzwa paanga achitaura kuti am not a social media somebody kuti anenge achitombori munhu anoitawo zvesocial media stereki because hatimuzivisu tongoziva kuti anoimba but hatizivi kuti ndanezvei anomaona tangoziva kuti akampa mhene song iyiwa tongoziva pakamboita akaita kolabho naningi nandiye holiten kana ndiyana mhene kolabho yakamboitika pane mumwe muimba akamboita ndopandangoziva kuti kune muimba akadai kuzimbabwe and that was it zvizhinji hatizvizivisu nai muimbo kuti tamanyanya kumusa zvokudaro atitomuzivisu but mavhidhiyo anodzoka manje even musi wanenge achida kuroorwa mavhidhiyo anodzoka Gertrude, this is not the time. Gertrude Sivanda, this is not the time yekuti munhu ngatsiurwe azodai kuisa salt pachironda. This is not the time. Kumastitsi uko munotituka chaizvo but panototaura chokwadi. Kuno mwana toblockers vari kuda dzvene mabhenge vachinyora zvokusemesa ndapa namba nyora zvokusemesa ndozvoonawo ndo zvandatoita ndozvaita ndise post iyoyi zvamaonawo kwamaona ndozvaita ndisewo post iyoyi but mazokukanganisa kuti maonepi chete hamuchanyatsoziva mabatanidza ameno guys ameno ndikambokudzai nyaya yaya hanzi mukomana nainoma handiti munenge muchidanana here asikana nainoma munenge muchidanana nemukomana wako chiroka zvonoti pamwe vangu vakatowirirana kuti ngatitore mavhidhiyo ari mamemories avo handiti but unenge uchizoziva here kuti mukomana chada kubata ransom kuti haundirambi because ndakachengeta mavhidhiyo unenge uchizviziva unenge uchiziva ameno iye mukomana azobatika here asikana hanzi it's okay to get married Pokelo got married she'll be okay after a few months if you say so Jason it's two ways handiwana it's two ways zvinogona kuitika ndezvekuti it depends nekuti ari kuroorwa kupi handiwana it depends nekuti ari kuroorwa kupi ukaroorwa kune vamwe vanenge vasingazvinzwisise social media izvi rikanobuda vhidhiyo musi wemaroro ndakataura nyaya iyi pano Jason tine one of the ladies ari panapa anditika tine one of the ladies ana plus anodzidziswa chikowo it's very normal zvatakaona pana chinyuwa chatakamboona paya chii chinganzi anodzidziswa paya ndo zvinongoita vakadzi vese wani toshamisika wangu semisa wacho kuti chii chiri kuitika hamwana muri kuziva mukadzi uyu mumwe wedu uyu ari panapa zvakaitaka ndivatete mwana wabhudhi wake akanga achiroorwa anditi mwana wabhudhi wake achiroorwa wadobva adedzwa kuvaenda kumarooro bva kwasoneswa hembe dzemarooro dzaya and everything mombe dzichienda kumba handiti ndomusunenge zvibviswa marooro aka inzwai zvakaitika manje iyi yakabuda neshamwari
best friend, kana nditi shamwari yanga ichijola ichidanana behind nemurume yaroora shamwari yake ikati kudii handizivi zvakafamba sei because vatitochona vari panapa vakatadza kuzonyatsondiudza kuti zviri kufamba sei. Hani muri kuona hanzi tagara paya vadya vasvika vadedzwa vaita zvese zvakuitwa zvese. Handiti kana makuda kuenda kunonzi makunounganidzwa mumba kunzi mari ichibviswa handiti munotanga magariswa mupasi ameno zvaveiko mazuva nezvi. Handimaona kwai takadedzwa vanhu kanzi chipindai mumba mugare pasi pane zvamutoda kutaridza. Pakapinda shamwari iyi ndo yanga iri anonzani ko uyu anenge ari best girl ushu ndiye akapinda ipapa pakatopfeka izvo zvemakauzi kamuhomu izvi. Handimaona achipfeka matai akafanana nemunhu ari kuchata. Handimaona ari kurogwa uchu ndobva apinda amenoti zvakaakanopa ani ameno zvakanofamba sei ndobva vangonzi hama dzemukadzi chimbopindai pano pane zvatoda kuti tikutaridzei. Hani muri kunzwa vaya vanechari kuziva vatopinda mumba. Inyaya yakaitika iyi haina kana 5 months yaitika. Ndobva vapinda musitting room muya vazara musitting room muya TV ndobva yakonekitwa rakaita kuplegwa paTV mune hama dzakazara dzanga dzauya kuzororesa munhu vaya kuzorora nehama dzemusikana. Handika kunodai TV 6 step remusikana ari kuchata neumwe mukomana maimwana 6 step remukomana ari kuchata uyu musikana ari kuroorwa uyu neumwe womukomana X. Kwai munoita tinoita kunge tichanyura pasi natito chachindudza kwai SIS MELLY handisana mbona zvakadaro makambobuda muchita kunge muchati pasi kumburo uvhurike utimedze tinde. Kwai manyariro the shame vaita hatina kana nere muromo uri kunzwa. And the wedding was postponed the same time. Sakana ukaroorwa nevanhu vanenge ndakaitaura pano chichiwani nyai ndakaitaura pano. Saka ukaroorwa manje waroorwa nanamuseyamwa zvakafanira kuti iwewe Jason ungaroora iwewe pachako Jason. Can you marry a lady anenge ane yakazara pasocial media yese iyoyi? Can you do that? Imbotangwa zvisa put yourself in the shoe of the guy maybe probably. Handi zvinogona kuremera nokuti remember hama dzako chatanga kuona like akusi kuti kwabuda masamu chete kana chichika kwabuda zvese kunosvika baba vako vanenge varipo pasocial media and everything vaona zvese panototinetsei. Kana mufamily munogona kutonetsa kuti wativigira munhu munogona kutonetsa mufamily zvinodhipenda laka rizofananiwo vana pakero vakarogwawo zvino but tingazoti zvinozoitika kwese andiwana isusu ngatingotine kuti zvinogona kudhistribheba mwana uyu in the near future kumukanganisa andika pamberi apo zvinhu izvi. Gamuchirai Christine Muchira yes andika she needs to come clean. Na zvinoitika manje kazhinji kacho mira ndikudze musikana anotoita come clean odza munhu wake handichika munhu wake oti right ndazvinzwisisa mira unzwe panenge pari trick oti remember munhu wake asiri ega pasocial media. Handiwana pane iwe ndibhudhi wako iwewe Christine bhudhi vako iwewe vanyengana neni ndavaudza ndine 6 step wandida already asi ndine nyaya yangu kamboda yakadai yakamboitika iwewe ya also pasocial media handichika then vakwako akunoya neni iwe chabva wandiziwo unotora video kuti bhudhi wangu oya nemunhu uyu wakutora iwe ndonogona kutora video yaubva watori pamwanhu wemufamily. Remember you're not the only one anenge ari pasocial media. Andiwana remember you're not the only one anenge ari pasocial media because hama dzakawandeko zvinodzinge hapana munhu anenge asina social media. Madhara ese isusu machemberewo tiripo zvese kuti vamwe kwakatikura kutidarika vanenge vari pasocial media. Andiwana kuti vana kuti vasukuru munhu wese anenge aripo. Saka unoti makombireta nyaya ikai mufamily in one family inogona kuyaonekwa ne about 30 people vemu one family. Handicho uri kuona pari tricky but isusu toichingona mata kuti aiwa zvingozomitirawo zvakanaka kumberi ave manake. Anomuona social media ikangani guys izvozvi ramuri kutaura pokero racho ukaenda kuGoogle uko ririko ukaenda kuGoogle kanogugula izvozvuko munotonomuona achiri mudika ariko munotonomuona zvichiitika ikoko. Anomuona saka gayai kuti mwana wake akafunga kuGoogle anonoona zvakanga zvichita mai uko. Andimuona so
zvezvangoone laki remunhu zvazviya anomaona. Yeah, we just hope for the best. It's true. We just hope for the best. And we just hope for the best. I hope iye mukomana chazobatikawo here, because naye mukomana guys anogona kuve aita zvinhu izvi handiti maona asina kunyatsofunga achindoda kuwachisa, but now zvazara kudai, reality now yasinga in, kuchazvitora bheki hazvichaiti. Aburitsa akagumbuka akabatikana panguva iyoyo kuti ndoda kumuwachisa, ndoda kudai, tinozviita tese, totoramba mashoko mukutsamwa ekuti we can't even take them back kana tapedza kumataura takatsamwa. Iko zvino pamwe manje akunyatsofunga manje kuti zvandaita, anomaona ari right here right now. Kuti tingofungira wedu vese, kwete zvematepa avo izvi, well-being yavo. Hanzeni shamwari yangu was getting married. She took my nudes on Friday with her husband to be on the day before their wedding. He sent the pics to his friends. His friend leaks the picture on Facebook. And yet the wedding was the following day. Utagwana rori. Pakaipa. I hope na iye mukomana ari right vakomana kwaari, because you never know. We don't know the case of that, a repetition of that. Mukomana yanonzani uya, anzani mukomana uya uyu ainzaita zvokuchinja mari uya, tafadzwa menu something like that. Anzi kupedza zvisingavarorani. Kwanza anorova manje, mukomana ari abusive from what the girl was saying. Anzi anorova ndopanonetsa. Ndoyanga ichingori best option iyoyo, but mukomana anzi anorova. Saka kuzogarawo nemunhu ari abusive kunonetsa. Anomaona, kuzogarawo nemunhu ari abusive kunonetsa. Guys, mukomana ari kunzi anorova manje. Anenge akutozviisawo pachipiyaniso musikana. Kana airohwa achiri musikana wakuzodapi namba. Amen, guys. Amen. And the wedding didn't last. My friend nearly killed herself. I got up in the hospital because of leaked news. This is very dangerous. People must stop sharing their videos. True. Very true. But munowa here ruru vana. Havawi. Ine masire queen ansanda topedza naye ndatozotsotoibata zvakanaka. Asi ndichada kuzotonyatsoibata kana nyaya yapera. Yemasire queen, aiwa yemasire queen ndatonyatsotozoibata zvakanaka. Asi kwete now, not now. After the issue is over, yapera tonyatsodzoka manje sure kumasire queen kunoku. Tonyatsokupenengura chaiko nyaya dzemasire queen idzi. Apani chatinotya here, kwekunyepa here. Handitotaura techitaura chokwadi zvatoona. Techitaura zvatinoona chokwadi chaiko. Saka kumasire queen don't worry guys, isati yapera. It was just a post ndakaisa without knowing kuti kune mavideos. But kana yazopera nyaya ndichadzoka nelife yamasire queen, because the pressure dzacho dzamunenge muchipiwa, mari yachona inenge ichitori nemuseredzero, sometimes inenge ichitori nemuseredzero chaiwo. Saka tichadzoka chaiko, hatisi kurega. Hatisi kurega, tichadzoka nayo. Kana nyaya dzapera idzi yaita die down, yapera nyaya iyi, tichadzoka. Shamoti aiwa tichaidzosa. Kana nyaya yapera tozodzoka zvapo nayo ipapapa. Hanzi akambolikisirwa video of them kissing. Pakaipa. Pakaipa. Hanzi what if he was hugged, sure. Pakaipa. I don't know. And this, I don't know. Alright guys, regai tigare murima medu, chiregai tigare murima. Muve nousiku hwakanaka nditi. Sorry yenyu vedating, vekunyengana, sorry. Tobatsana mangwana. Hanzi it's not about sharing. Why are we reducing ourselves kusvika panguva yakadai? Emilda, you guys have the answer. Satizivi isu. But chetongoti zvazvo hazvina zera mai mwana. Hazvina hazvo zera. Hamuna kuona minista vaive kuno ku-SA. Weduwe. Minista veku-SA mai vai hamuna kuvaona.
hamuna kuvaona minista vekusa vaya vakaburitsigwawo mbuya vaya vakaburitsigwa madhi chembere mazira edu aya chembere mai mwana imi ndakawa kuita kunge imi ndakawa kusvoda vasikana ndakawa kunyara mbuya vaya ndimbuyawo vaya shuwa apa kuburitsa fesi kai vavoeda kuextotwa mari nechimukomana da chimunigerian here chakati ndipei 500,000 kana kuti ndomaburitsa kuda mbuya vaya vakati handina kana kuti buritsa here vakasekwa mbuya vaya vedu kumasouth africans uku vakaitwa pati kwaivhudzi rewaiti vakasekwa veduwe ndakatoti nai veduwe ndimbuya ava but chakaoma chakashinga wena chakaiginowa kana puresha kusvika zvangopera mai mwana chakatoruma gotsi kuti nka chikati sekai mupedze ndendiripo chiripo nanhasi zvakaoma it was disturbing ndopaunongoona kuti hei pamwe kana vanhu vasinawo ningirikiri mapartners kana ukaonawo partner nandichawisisi ndatoshaaansa ini meno zviro zvinofamba sei handiti ukawana boyfriend yako chero vari vanhu vakuru muri vanhu vakuru mazira edu machembere edu aya mazira edu aya ukaonawo chidhara chako chichechi mudharawo chako chine dumbu chanenge uchidanana nacho chiri kure uko handi vanhu vanoita kwai anoima chiyaya munoita pamafoni masex phone mafoni sex anonzi maiko amunoita pamafoni aya anonzi machi masex phone ndizvo mafoni sex munomati kudiko amunoita aya pafoni aya anoima chii amunoita aya saka kuda ndo zvavaiita kambuya vayawo vidwe vasingazozivi kuti mukomana ari kurekota sex phone calls izvozvo anomuona izvozvo sex phone call iyoyo ndo yakapinda nambuya vaya mai mwana anomuona vachiita pafoni apa izvo chikomana changwarisa chiri kutora mascreenshot zvakaoma zvakaoma unenge usina partner woitawo munhu ari kure kuti ndiitire sex phone iyoyo handimona moita zveva sex phone iwayo munhu wokugangira vanhu vacho havana mashuwa vasikana takamboitawo futi even kuvasikana munhu aidaro mazviziva takamboita kuvakadzi munhu aidaro achitora varume mamuziva musikana aya ainzi mabridjo mamuziva ainzi mabridjo yaya aiti onyengwa nevakomana pamheno zvavaiita otora uyu oburitsa maiziva mamuziva nditi naminista gigava sharon ungwe gigava akatobuda asi akazorambana nemukadzi kanenyaya iyoyo gigava akazorambana nemukadzi kanenyaya iyoyo gigava akazorambana nemukadzi nenyaya yaburiswa nenyaya yekuti zvakaburiswa negirlfriend vakazosiyana nemukadzi wake weyanga ari muslay queen vakazosiyana nenyaya iyoyo handimoona so guys morarapo handitika giga basa rakapera rakabva rapera basa kupera kuti tsvaiwa anoona mabridjo aya aidaro aiti varume handindundi yakaburisa zvana nox chiche aiti vakataura naye hameno vachinyengawo vachidi izvo zvemafoni sex izvo zvizvi voita iye kudai kameno zvaiitika taingozona kuburitsa haakambomwaya wena aiti akangodai omwaya akangodai oti nhasi ndinera nhingi vanhu tototi nhema dzako otokanda otomwaya akambozviita mona saka guys morarabo handitika thank you very much love you